Let it be so, and so shall it be in Jesus Christ's name. Viewers all over the world who are just joining us, this is City Life Ministries. We are coming to you live and direct from the bottom of the mountain, number 11 Chita Road, Harare, Zimbabwe. And yes, some people have come to meet Jesus Christ one-on-one. Remember, if you meet Jesus Christ one-on-one, your life will never be the same again, because our Lord Jesus Christ, he is a specialist of impossibilities, and he's still saying something concerning your family, your situation, and your nation. So listen to the word of the Lord, because our Lord Jesus Christ is a man that never lies, and he's a faithful God. Deliverance Center.
ndinonzi Lista Vanga ndogara kuti stage 2 sisi tokumbura kuti mutsudzo kuti idambudziko rei rakusvitsa pano inonzvimbo Deliverance Center dambudziko rangu randisvitsa pano ndirekuti kana chinge ndakazvitakura kubva ndichangotanga kubata pamuviri ndiri munhu yaanobatika nazisingaite ndinotoita labor pain nyangwe nhumba yangu ichangotanga saka zvinhu zvinotondinetsa mukurarama kwangu sisi kana muchitsanangura kuti muri munhu anenge achingobatikana zvikada munenge matukwa asi munenge musina nyu munhu wekuti mutsanangura kuti ai inini sva zvamandiitira izvi zvandirwadza dakuti munyatsotitsanangura kuti kana muchiti munenge makabatikana chii chinenge chichinatsoitika kuti mugozobatikana ndiri munhu wekuti ne chingorota vanhu akafa ndinongogara ndichingorwara hazvo munhu anorwara kana achinge akazvitakura asi marwariro angu andinoita acho kana usiku chaivo handikwanisi kurara ndee ndichingo hamina zvandii ndichingonzwa so kandikwanisi kunazvo zviexplaina zvinotondinetsa but ndakatonatsoona zvinhu zvitisombori nomal ndosaka ndakwanisa kusvika pano kuzvara nhasi sisi matsanangura kuti munenge muchingorwara uyezve nhumbu yenyu inenge akurwadzai kunge munhu atomulebha dakuti munyatsotitsanangura kuti munenge muchinatsonzwa sei chii chinenge chichinatsoitika mumiri menyu nekuti munhu akazvitakura tinovimba kuti munhu asingafaniri kunge achanyofunga-funga uyezve munhu anogara achifara but kana muri munhu anogara akabatikana uyezve muchizosvika panguva yekuti munenge makunzwa malebha pei chii chinenge chambonyatsokukonzeresa kuti musvike pastage yakadaro zvinowanzoitika kana ndichinge ndarota vanhu vakafa ndopa zvinowanzoitika manenguva yakareba sei muchirota vanhu vakafa uyezve makamboendere kune dzimwe nzvimbo muchitsvaga chi chingave chikonzeresa kuti ndinge ndichirota vanhu vakafa ndakafamba kwakawanda kwamaifamba uko vaiti chii chiri kukonzeresa dambudziko rei vamwe vanonditi hanzi masare anokonzeresa kudaro ndofunga vechikadzi vanogona kuzvinzwisisa oraitsisisi matsanangurwa kudaro vakakupewa here kundiso kana kuti hapana kundiso yavakakupa hakundiso yacho inini ndakarambana nayo handingazokwanisa kudzokera ndakatoona zvitori nani kuti ndiuye kunoku nekuti zvavaida zvacho ini handaimbozvikwanisa oraitisisi saka zvamasvika pane inonzvimbo yeDeliverance Center pane vamwe vasina kunzwisisa chii chinonzi masavi munogona here kuti tsanangurira nekumwe kutaura chii chinonzi masavi hainini kuexplaina kwacho kunotondinetsa zvinotoda kana pane vechikuru pamwe anogona kunazozvitaurawo oraitisisi manzi mune masave matadza kunyatsotsanangura zvenyu save kuti chii dakuti muchitsanangura kuti kundiso yamakanzi munofanira kunge muchiita yanga imboriyei yamaifanira kuti muite kuti save ringe richipera ndakanzi ndofanira kunge ndichichekwa sare makanzi mofanira kunge muchichekwa chii nekuti kana kuchekwa kuri pakawanda mogona makanzi mofanira kubviswa nyama vanogona vakati munofanira kunge muchitemerwa nyora muchichekwa saka doti munyatsotitsanangura kuti mainzi mofanira kuchekwa chii hainini handatombozvinzwisisa ndosikanisina kutozodzokera nekuti nezvandiri zvacho ndiri munhu yekuti nhumbu yangu yakasvika kana 8 months inogona kungofa ndosikanisina kuzodzokera saka ndikwanise kuexplaina kuti chii zvinonzisara handitozivi kuza sandambozvichekwa sisi matsanangura kuti imi muri munhu wekuti kana nhumbu yenyu ikasvika 8 months inogona kufa pane dzimwe here nhumbu dzamakamboita dzichibva masvika panguva yakadaro hongu last year muna february musa 23 february zvakaitika pamakaenda kuna nachiremba vaiti chii chakonzeresa kuti nhumbu ibve hapana zvavakatara vakangoti zvinhu zvinogona kungoitika saka imimi sisi zvamasvika pane inonzvimbo yeDeliverance Center muri kutarisira kuti mwari vakuitirei chii mukati mekurarama kwenyu mwari vachanditsva munana gore rino ndotarisira kubata mwana wangu sisi tinokukurudzirai kuti zvamasvika pane inonzvimbo yeDeliverance Center mwari vanoramba vachiita zvinoshamisa Elizabeth paanoita nguva yakati kuti asina kunge abata chipo chemwana mwari vanozomupa chipo chemwana asi iye aive akwegura saka naizvozvo rambai makasimudza kutenda nekuti mwana chipo chinobva kuna mwari uyezve hakuna dambudziko rakakura
pamberi pamwari naizvozvo nyange Jobho paakasangana nematambudziko akasiyana siyana haana kurasa kutenda kwake akaramba achisimudza kutenda kwake nekuti aiziva kuti Ishe Jesu Kristu vanoramba vachiita zvinoshamisa mukati mekurarama amen.